Bo, sei upenyu? Kunobviwa. Munobva kupi? Kwamutare papi? Kumanika Bridge. Kumanika Bridge. Sabhuku wenyu ndiani? Mambo. Mutasa. Right. Iwewe wakauya pano muzukuru. Sekuru vakakubata kuti uri muroyi iwewe. Ukuzvibvuma here kana kuti kwete? Ndakazvibvuma. Zvakanaka. Eh, iwewe unonamata ka iwe? Chechi anonzi chii unonamata? Taurisa. Joan Marange. Joan Marange. Right. Makaita makore muchinamata. But hapana kana muprofita akakubata kuti munoroya. Nditi. Nhasi unowu wauya wauya pano iwewe nedambudziko re reuroyi. Ukaenda dambudziko rourwere. Ukaenda dambudziko rourwere. Nedambudziko rourwere. Rourwere. Munin'ina wako akakuperekedza. Wakauya pano zvichireva kuti munin'ina wako paakakuperekedza haana kuziva kuti iwewe ukatomurayira mwana wake ndizvo iwewe ukabereka vana vangani ukadya vangani ukadya 8 wechinine mwana womunin'ina wako hey, nhasi kwasa kutaura zvakanaka manje right eh, zvichireva kuti Iwewe wakabaya mwana wemunin'ina wako anova mwana akabatwa nemwana uyu ano mwana mwana wemunin'ina wako akasiya mwana akasiya muzukuru wake uyu nhasi uno muzukuru uyu ukamutemerera nyora dzeuroyi futi zvakare uchida kuti aroye iwewe nenhau iripo yekuti maunoroya nawo vanhu vanotonamata kuchechi toda mazita yawo Mazita avo. Ehe. Ona Prisca. Prisca. Margaret. Margaret. Mavis. Mavis. Na Dorcas. Na Dorcas. Right. Pasara mumwe chete sekuru. Ndiani futi? Mukwasha. Mukwasha. Right. Mukwasha ndiye anonzi ani mukwasha? Muridzi wemwana uyu akabatwa. Muridzi wemwana akabatwa. Akaita mukadzi wake. Mati munonamata Johani Marangi. Ndiye mazuda. Eh, tsvimbo Ndiye tsvimbo dzakareba idzi. Muri kwaMutasa ikoko. Saka iwewe vana vako wapedza kuuraya wasara ne 3 pa 3 vana vako vakuzviziva here kuti iwewe unoroya kana kuti hapana umwe mwana wakapa uroyi here Hapana wazviziva kuti havazvizivi right saka nhasi uno iwewe unoti kudii kumunin'ina wako wakaurayira mwana wake mashoko aunotaura avo vakadya ndevako hazvina kana basa uyu munin'ina wako wapausiva unoti kudii Tinokumbira ruregerero asi mweya wangu uri kurwadza kuti imhepo ayi yeuroyi yakashata ndakaita zvakashata Right. Imimi munin'ina wacho munotiwo kudini mhinduro ikutowa nenkomo iyi kuti hanzi sori hako ndikakujira hako mwana wako eh, uri kuchengeta muzukuru hazvina hazvo basa sori hako ndikumbira ruregerero kwauri Mwana uyu anoda kuchengetwa sei? Hanzi mwana anoda kuchengetwa. Mumbori nei? Chamunacho chokuti mukwanisa kuchengeta mwana? Right. Moja mwana wake mobva mamusiya futi mobva mapedza kudya amai vacho motora muzukuru momutemerera futi uroyi futi utsinye hwakaita sei saka mwana uyo azobara afamba achibatwa huroyi muzukuru uri mwana afamba achibatwa huroyi here saka unoti kudii ruzhinji sekuru ndanzwa achipindura achiti saka takauya kuno eh. chakaita kuti vauye kuno chii ndiani akati handei kwasekuru kanemo Ndimukoma. Ndimukoma. Mukoma sikana kana mukoma mukomana. Mukoma mukomana. Eh vakati chii chakaita kuti muti handei vakacha. Ah, wow. Eh. Vanogara kumatenga mbiri kwataura Manica Bridge. Eh. Inini nehanzvadzi yangu tinogara Mozambique. Okay. Saka ava wakashanya kuMozambique. Eh. Ndobva wasvika kuMozambique. Vakazo vasati varwara Eh. first ndopawakatanga kutemera mwana uyu nyora. Muchitoona imimi vachitemera? Handina kuvaona asi kuti zuva rawakamutemera nyora ndoro ndakabva ndazviona Eh. kuti mwana uyu atemerwa chii Nyora. nyora. Eh. Wakada kurumwa nembwa dzisina kuzivikanwa Eh. muzona yandinorimira kunzvimbo yeGondoro. Eh. Saka zvinhu zvacho zvaingoitika zvanga zvakango zvaingoshamisa. Eh. Saka isusu takazodzokera kubva kumunda kuya kuenda kuChimoyo kwatinogara tikasvika kumba ndopawakarwara. Kurwara kwawaiita waigwina. Kugwinwa kuya kuya kwekuti vaigwinwa ruoko neruoko urwu negumbo iri nemutsipa uchitenderera uchitenderedzwa kuisa kusaidi. Eh. Saka takavatakura kuenda panhenge paGeneral Hospital yemuChimoyo. Madoctors akawarapa zvese BP neshuga nechii zvakatestwa zvikanga zviri normal. Vachiramba vachidini vachirwara. Saka vakaadhimitwa muchipatara imomo. Muchipatara imomo makazopinda kitsi. Kitsi iyi yaiuya yaida kuuya pasi pemubhedha wavo. Yaidzingwa nani nanesi. Zvadaro izvozvo izvo takapedza dzinenge 2 days. Iyo ndobva vakutanga kurotomoka vachitaura mazita echi evanhu. Pavaitaura mazita evanhu vachiti uyu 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 kusanganisira nemwana wangu uya. Ndopataka ndakabva ndazotaurira hanzvadzi yangu kuti ah marwariro aita sisi handisazvidini handichazvinzwisisi nekuti ndini ndaivachengeta. Mukoma waingouya chete vachidzokera. Saka pawakazobuda mukoma ndopawakaudzwa neshamwari dzavo madoctors kuti zvinhu izvi zvine chivanhu pai Mukati. mukati. Ndopatakatanga kudaidza chii maprofita. Takaenda navo kumaprofita ndobva wanzi kuti wapone because vanga vasingatokwanisi kusumudza ruoko kana kumba. Zvikanzi kuti wapone vanofanirwa kureurura zvawakaita ivo. Ndozvakataura muprofita wekudini wekutanga. Pataenda pane umwe wechituru vauya achiti vanofanirwa kutongodii futi kureurura. Wechitatu ndiye akatiudza kuti awa sisi wenyu havamuroyi. Vanofanirwa kutouraya kutoreurura nekuti zvinhu zvese zvamuri kuona izvi. Mwana neporridge ne? Eh, anjina ari kurwara nhasi sei? Ari kurwara. Ane flu. Saka iwo huku dzamukoma pamba ipo pawakasvikira anochengeta huku dzechibhoyi dzedzi. Dzese dzakapera kudini? Kufa. Tagara mazuva tagara zviri kungoitika zvacho hazvisiro zvinosimboitika tichichi tiri tega isusu. Ndopa vaprofita vakazotanga kutaura kuti ava vanodini vanoroya. Ndobva zvanzi a neumwe muprofiti ndinokwanisa kubvisa dhimoni riri pavari. Uyai nawo ukatandika. Tobva mukoma wabhadhara mari. Ndobva ndaenda nawo inini kukatandika. Tasvika ukatandika ndopawakanamatirwa. Bva pabuda shaya rakataura kuti ndini zita ramaiguru waPriska. Ndikati ndini ndakatemera mwana uchi nyora. Ndini ndakauraya huku dzese dzamukoma. Saka ava vazopembenuka tobva tawataurira ndakatozvirekodha zviri mumufoni mangu zvawaitaura wakasvikirwa zvacho. Ndobva ivo vazopembenuka ndobva tawataurira. Ndobva vati ah inini uroyi zveshuwa inini handichadi. Dhimoni iroro iri handicharidini handicharidi. Ndaikumbirawo kuti kana muchikwanisa kundibatsira ndiite sei ndione kusiya uroyi inini uroyi handichadini handichadi nekuti vapostori vakataurira kuti mbuya mukasasiya kuroya hamurarami. Mukasareurura zvakakwana futi hamudini hamurarami. Zvinodikana apa kureurira mosiya basa iroro. Ende vamwe venyu imimi vane hondo nemi nekuti muri pachijana. Ndopawakati wakabva watanga kudini kungoreurura vachitaura. Ndopawakazotaura namukoma kuti ndiri kukumbira kuti aite sei mundibatsirewo kuti dhimoni iri ridini ribude. Saka mukoma ndopawakaona chi ndopawakaona paYouTube sekuru. Vaona sekuru ndobva vati ah, ngatoende nawo uku kwani kwasekuru. Tobva tadini? Tobva tauya. Saka taida kuti tiende nekumba kwavo tikati ah regai tidini tingonange chi straight kunoku tozonzwa zvinenge zvadini zvataurwa kunoku. Ndomauriro atakadini atakaita. Okay. Tikasvika tikapinda muofisi umu vakataura wega ivo kuti ndinoda kusiya chii huroyi. Eh. Takabvunzwa kuti pane muroyi here pakati penyu, ivo vakabvuma kuti ndiri pano muroyi. Tikanzi saka tomuda kubatsirwa nei, zvikanzi ndinoda kusiya kuroya. Okay. Ndopatakazopinda munomu masekuru muno. Eh. Ini ndaisazviziva kuti wakanga waripo pakuuraya chii mwana wangu. Eh. Asi kuti sekuru ndo wakazotaura muno. Handiti. Ah, alright. Rega timbonzwa kune madzimai ekwaMaranga. Eh, vanzvadzi, zvakatanga rini izvizvi zvekuroya izvi? Ndakaroorwa. Taurisai, simatauriro anga mataurisiro akaita munin'ina wenyu. Izwi rakapera ngegosora romboti richibuda. Oh, okay, alright. Ndakaroorwa. Ndaroorwa ndakabereka vana vangu vatatu. Vana vatatu vaibva washaika. Baba vangu vaibva vaipoli konditora kuti ah zviro zvandi zvanetsa. Saka baba vaya konditora anga ari mainza. Ndaisiya magwere mumunda. Nemwana wacho anga asaripo futi kumba kwangu kwandinogara. Nekudza ndikati ah baba ndiri wangu kuti ndidzokere ndodini ndokupore magwere angu nekuchengetawo mwana wangu uyo umwe ndinogara here kuno kundidya sadza pasina ini pasina mwana baba bvazo bvandazonyengerera baba namai vazobva vaenda kwabva ndatoenda kuenda kwandakaita kwachoko ndiko ndakabva ndatotemerwa uroyi wacho. Autemerwa uroyi wacho ndiani? Ivo vana maikuru avo vari mumusha. Musha wacho hamumbori nekuti ngati kwane uri wadi. Vakangoti tiri kutemera muhuro. Havana kumbonditi tiri kutemera ba. Eh. Kumba kwangu ndakabva ndisikaroyi. Eh, ndiri kuzvinzwa. Eh. Masvika ikoko pavaikutemerai vaiti vari kukutemererai chii? Havana kumbonditaurira ndiri kutemera uroyi basi ndakachizozwa nekuona manje kuti ah zviro izvi zvandizvo zvandaiita ba. Eh. Kumba kwedu ndakabva ndisikaroyi. Eh. Saka ndiri kufunga kuti ngezvemusha handina kuromba kana kuti. Oh, maita zvekutemererwa. Ko iwe nyoka iri kumba ndiani? Iyoyo kumba kwedu kwacho ikoko. Iri kupi sofa nyoka yacho sofa? Iri muzasi memutsasa. Chimunzi mutsasa chii? Muti uya mukuru misasa. Saka iri munenge muchiipa chii? Chikafu. Inopuwa chikafu. Chikafu chakafanana nechii? Upfu, mukaka. Unoripa upfu. Ko mushonga uri pamba oh. Wakacherwa pasi ndakaucherera. Mushonga uyu ndingatoti ndiye ndakaucherera. Right. Kana make na makuwa mafamba usiku munofamba sei? Tandoita zvekubhururuka. Kubhururuka. Ko akatungamira parufu raamai womwana uyu ndiani? Ndini. Correct. Akaroya mwana, akaroya amai womwana uyu. Chii chakaitika? Makaishandisa method ipi kana kuti urongwa hwamakashandisa? Pamwana uyu. Amai vacho. Pamai ndiri pamwana mwana wade zvichera. Ehe. Handina kumboshandisa kana kuti method kana kudii. Eh. Apo ndakazondoti badzi mukwambo ati mbuya ndibatsireiwo. Kupa basa. Eh. Ndo akatokurira ndibatsire ndotadza kuuraya munhu. Ndipo ndakatungamira kuti kuuraya mwana. Manga masangana kupi nemukwambo kuti muzoronga izvo zvekuuraya mukadzi wake? Mukwambo wacho unge kwachitungo saka ngezvaitanga zvemusha. Saka ine mukwasha makatogarisana pasi makabatana sei katachi kamukabatana? Katachi ngekekuya itsvina bazi. Ah, ndida kuziva here ndikekuti uzvifumura zvipere. Ehe, makawirirana sei imimi nemukwasha kuti musvike pastage kuti munouraya amai womwana uyu? Hatina kumbosvika pastage kuwirirana kana kuti kutsanangurana. Zvakandiwa zvemadhimoni kwambonya. Matoenda. Saka mwana pairwara muchipatara maitoziva zvenyu kuti tisi kuita dhiri? Pakurwara kwemwana handiko ndikuti. Ah, ah, kuti achirwara zvake. Eh. Maitoziva kuti haa inguva chete toda kuzorwa hedu nyama zvedu. Ah, ini ndaingoti pamwe haa mwana wadechadini kuti ararama. Aiwa Asi pa- mirai mirai munogoti achararama sei imi makatoti mukwasha akauya kwamuri akati ndibatsirei Batsirei. saka maizoti Saka achararama uda sei kubvunza kuti mimi paitohwara mai ake ah maitoziva zvenyu kuti mimi mutora muchazodya henyu muriwo wenyu maitokusesekedza. Handiti? Dai saitikeza. Eundi. Ehe. Saka imi paakafa mwana wenyu avakaita sei vakaita drama ripi? Ava pakafa mwana wangu ndandiri ndega kunoku. Ivava ndivo vakazouya nemuroora wangu. Ndichitotiwo sehama dzangu ndivo mai vangu vakamirira kumumvuri kusvikira mwana wangu awigwa. Woti vanga vatomirira kumvuri saamai? Vangu vakatomira saamai nokuti inini mutwini wangu anogara kuSouth Africa. Ivava ndivo hama yangu iri padhuze. Vakaratidza kuchema. Vaitochema. Imi saka maitoza maingochema but yawe. Haisi bhaiziba. Zvikanga zvapera zvatopera wamunhu. Hakuwa kutochema kwokurwadziwa kuti saka ndakazviitirei yangu. Mwana wangu waenda. Saka hazvigone here kuti kuzviti kana masvika panguva yekuti mada kuuraya moyo ungodzoka kuti ha touraya munhu kuti asafe. Unongaposha mwana wari mumasure. Ho. Usaka kumashure apo mune makambonyenyama madzawo kumasaidi uko. Usaka maona kuti itouraya chete. Alright. Nyora dzamakatemera here ndidzi? Nyora dzamakatemera sekuti ndedze. Ezeuroyi. Saka mimi mamuda kuti sekuti imi varoyi. Wamangu evanhu vakatemera. Vamweni. Vamwe wenyu wanani waiziya sekuti? Mandii ndakatemera. Eh? Ndii ndakatemera. Ndimi imimi. Makatokwira mapusezi muya kunovatemera. Vakarara usiku. Saka imi nyama inofara kufara nyama yerudzii yamunoda yemunhu ati munodya munofara nyama yerudzii yamunofarira imi. Kutorotawo futi asina kana. Tenda unze slide. Fodza nyama nyama yerudzii. Anofarira nyama yerudzii mai madzimai? Yemaoko. Yemaoko. Saka mwana wenyu wekutanga wamakauraya anonzani? Mari. Mwana wenyu wekutanga wamakauraya anonzani? Unonzi Mary. Anonzani? Mary. Anga ane makore mangani? Anga ane gore. Gore. Ndimi makatungamirira ipapo. Saka murabhomo wekuchechi wenyu anonzani? Murabhomo wekuchechi. Murabho mukuru. Eh, ndenzi murabhoma anonzani? Ndiye anonzi murabhoma, ndizvo sekuru. Eh, anonzani murabhoma? Unonzi Dore. Dore. Anozviziva here kuti imi munoita mabasa erima? Azvizi. Nhasi unomuti kudii? Mandiona. Mandiona. Right. Chimbotiparidza shoko raMwari. Vasati vaparidza. Munotone magemenzi kumba. Panawo nezvimabhii zvakatonyorwa padhuku atori nezviu. Vane zvigaro. Zvekurapa vanhu. Vanorapa vanhu kuchechi? Munorapa vanhu? Vanorapa vanhu. Nai, munorapa vanhu kuchechi? Mabhii awo basi. Aa. Ayo, taurai chokwadi. Inongopiwa munhu wese. Munhu wese upi niseke ndakanamata pamarangi ndisina kuapuwa. Aiwa zvinoita nemakore anokwana. Right. Nhasi muparidza shoko raMwari nhasi. Tichimbotaura nezveuroyi. Haleluya, handei. Haleluya. Amen. Ehe. Munoti kudii shoko raMwari? Shoko raMwari rinoti uroyi hwakashata. Uroyi hwakashata. Imi muri chii? Imi muri chii? Ndiri munhu wenyama. Muri munhu wenyama. Right. Hamusi muroyi here? Ndiri muroyi. Saka takatumira shoko kana toenda tese kwamutatu tonoita zvinhu munosvika muchitipa here zvinhu izvi? Hambai. Eh? Hambai. Toenda tese. Saka chekutanga Vanonyepawa sekuru. Vanogara vachitaura kuti inini zvangu ndozvandanoda kusarenda. Zvevamwe kana vachida kusara vachirova vanosara vachirova hazvisiri zve. Saka imi Saka sekuru vakubvunza imi muri kutaura kuti hambai chii. Saka ndambobvunza. Saka ndinotenda iri Saturday vari pachechi. Tinokavafumura mapostori aya. Right. Saka imimi nyoka iyi takaiendera haitikuvadze here? Mune kutendedza sei? Hazvisi kuzviona, ndoda kubvunza imi varidzi vacho, ndoda kuti vanhu vazvinzwisise. Ah. Kuna mwana anenge achipa sekuru anzi anenge achitenga vanhu kuti taura. Saka imubvunza imi varidzi vacho muchipumure nomuromo wenyu kuti takasvika isu toibata sei? Hapana kuti kutenga basekuru. Eh. Hapana kuti kutenga. Tiri kuita zviro zvedu zvinenge zvakanaka. Eh. Asi pamagumisiro zvinenge zvazvo zvashata. Ah, iwe. Zvakanaka chii chakatanga chakanaka? Ndikutaura kuti pakuti zvenyoka yacho munonga muchiishandisa zveichidoko. Zvakanaka. Eh, Maishandisa chii chiri doko? Kanga yazokura zve kuti eh. muchaibata kudai zvaishandisa. Ichiri doko oh. maishandisa chii? Maishandisa chii? Apa yakura maishandisa chii? Kutendera kutorera vanhu chikafu. Chikafu. Munetuma sei? Munoita sei nyoka yacho? Ndotuma kuti enda utore chikafu changu. Unoti enda unotora chikafu chasekuru Kanengo. Ndizvo. Yoya yoya nacho yoya nacho. Mototambira mu chikafu chacho chinenge chiri chii? Hupfu, shuga, irice chii? Eh? Nyarara shamwari. Isakochura isiwe. Hupfu. Buda yenyu Tisare ne handi sisi. Saka mani makore mangani muinayo? Nyoka. Mangani? Eh? Makore mangani? Kana kuti makaita muine vana vangani? Kuti makore, because chikoro china kunetseka. Muinayo. Saka payakura sei? Ukuru hwacho kuti yakura zvakadii? Yakaenzana neruoko rwenyu. Ruoko kana ruoko rutori diki. Eh? Haina nguva dzainokupandukira here kana munotowirirana? Inopanduka. Inopanduka. Mune maita sei? Mune maita sei kana manetsana? Eh? Inonga ishaya chekuya. Ah, hupfu munombochaya hupfu here? Iyo kwakaitwa tanoja hupfu haikwanisi kati mufana kuti mufana kutoiposha. Anofanira kuifidha ndiani? Ndimi chete. Nyoka inoshandiswa nevanhu vangani pauroyi hwenyu apa? Ndimi mega here kana kuti nevamwe venyu? Nyoka ngeyangu. Nechikwambo. Eh. Mune chine chimwe? Chikwambo. Eh. Nenyoka iyoyo. Chikwambo chinoitei? Ndicho chakapedza vana. Oh. Chiriko chaka mati nyoka iri panze pawo pasi kumuti ko chikwambo chiri pai? Imo munyoka mashoma. Eh? Imo munyoka mashoma. Oh, chinogara chikwambo chitori munyoka. Oh. Saka vakuru vekuchechi ava nekuparidza nemabasa amaipiwa sei vanga vasingakubatei kuine maprofita makuru kwaMutasa eh, sei vanga vasingakubatei Zviri kunzi munovavhara sei maprofita kuti vasakubatei pachechi? Maprofita hatimbavavhariba eh. Asi zvinondoitika kuti munondonamata zvakadaro nekuti rakatoita kunga zigurupu rakadini. Mutoni varo yakatowanda imomo. Mutoni negurupu ravaro Murani. Mazwana, ndaizoenda hangu ndonomwa zvangu wawa. Ndoenda ndochechi. Ndodhakwa. Saka alright, nhai mai. Muri kunamatirei? Chamuri kunoungana kuchechi koko. Ko kungosangana zvenyu musina magemenzi mokuenda mabasa enyu ekuroya. Chamuri kuendera kuchechi chii? Eh? Ndisati kubvunza kuti munenge muchiti muri kunamatirei panze pekuti mungogara zvenyu muchingodya vanhu makadaro nechikwata chenyu. Chamuri kupfekera nguo chena chii? Eh? Chii? Makatowanda muchechi momo zvekuti vanhu vatombozviziva kutoti saka hamukwanisi kufumura because unongoti iwe zvakafanana nekuti uri muprofita ukuita choupomba handitika saka kuti fumura kuti mama makapomba iwe unonge wakapombana saka zvinonetsa. Ah, chechi yacho ndeizvozvo Yeuroyi. Maonero andinozviita ka. Vataura. Vataura. Nekuti pawairwara pacho wachirotomoka ka. Vanhu vekuchechi kwavo wese wawaitaura, vanhu vemumusha mavo wese wawaitaura. Hapana mazita ekunze awaitaura. Saka nhai ndambobvunza mubvunzo wangu kupedzisira. Saka imimi izve so far nezvamakaita izvo munin'ina wenyu mwana mamuurayira mwana ari pamakumbo apa hamusi kunzwa zvenyu tsitsi? Asi Asi muri kunzwa tsitsi asi hamuna kupedza. Ndati ndiri kunzwa tsitsi kuti ndakanyengedzera munin'ina wangu kumurayira mwana wake. Dai ndisina kuzviita hangu. Dai ndakaziva Mukwasha uyu muri kunamata mese muchechi imwe chete? Nhai amai, mukwasha nyaanamata ikoko? Saka atori nedhirezi. O mukwasha. Nhaimi saka pamukwasha uyo mukabaira nemukwasha kana muchiroya munenge makapfekenura saka hamunyarani here? Sekuru dima racho rikanga rakabata vanhu hapana zvinokoziwa. Saka kufamba muri bedzi bedzi muri naked. Iye zviri pazvandaida kunzwawo kuna sekuru pakapedzera kuuya vapostori vachitaura kuti vanhu vari apa apa ifive varipo five vanofamba navo vainzi vanoda kubuda ipapapo kuti vataura wakazobuda mudzimu wakaita kunge wakataura kunge mudzimu kunge sekuru wedu isusu uchibuda pane ivava uchibuda pane ivava handisi kuziva kuti mudzimu chaiwo uroyi kana kuti chii uroyi nekuti vakazombobuda futi vakazozvibuda futi rimwe zuva bva tazviramba. Alright, tinopedza dare rasekuru. Imi mamai makanzi nemaprofita wekutanga, wechipiri kuti reururai kuti murapike. Takupai mukana, chireururai kuti murapike tichipedza dare iri. Taurai zvizere. Saka ndakauya kuti regai Ah. Ah, ah. Hallelujah. Ndidzokorore mubvunzo wangu zvakare. Pamakarwara kuMozambique, munin'ina wenyu ati makaita mupostori wekutanga newechipiri akati amai kuti murapike munofanira kureurura. Wechitatu ndiye akazoti muroyi. Vakakwana 6 handiti? Wakwana 6. Eh, tichiwedzera nevari kutaura hanzi vakakwana 6. Vakati amai kuti murapike munofanira kureurura. Saka kuti murapike reururai tinzwe. Ndipo ndakazotenda kuti hwende ndiri Ah ah. Ah, ah. Hamusi kureurura muri kuti. Chireururai. Reururai. Makatera- Imi munoziva ndimi mapostori ndimi munoziva kureurura kako kuchechi. Haleluya, Eh, eh, ndoroya so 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 takuchireurura. so so so. Eh. Zvisiri zvekuti tikushidzirai mutaure zvinhu. Ndizvo zvokuti panapa sekuru muchibatsika. Ehe, muchireurura zvamunongo zvinoita vamwe vaya vanenge vatendeuka kuchechi vaya vaya vachireuruka kureurura kuti ai ndakuda kunamata ndaimbodai so dai so ndaipomba ndainwa hwahwa ndaita sei imimi zvakanzi nemapostori yakuti murapike reurura Taurai chinzi. saka reurura upone murandakadzi Inini Pamusoro yesekuru. pamusoro yesekuru. Ehe. Inini Inini ndonzi nhingi. Inini ndonzi Evhini Nyangani. Ehe. Ndairoya. Aiwa. Andinoroya. Ehe. Handichadi uroyi ba. Ehe. Ndakaroya mwana munin'ina wangu nevamwe vanhu vakawanda wanda. Vanani? Eh. Vanani vedzinza renyu ndatomusa. Mati? Vedzinza renyu. Vedzinza renyu. Wedzinza renyu. Eh. Iyo hanzvadzi ndakatema nekureya huku dzake. Nemwana wangu nemuzukuru wemunin'ina wendakatema nawo. Eh. Eh. Ko vana venyu? Vana vangu handina kutema navo. Pane zvimwe zvakasiyana. Hamuna kudya? Vana Venyu. Kubereka. Vana kubereka. Eh. Umwe wacho haana mwana. Umwe wacho une mwana wani. Ndima Mbereko futi. Pauro ipapo. Handitoziva kuti ndini ndakabata resu vanhu tinofamba tiri gurupu. Eh. Umwe unogona kudini? Kubatawo vana vangu. Ini ndichigona kubata vana vangu handichaziva izvo. Saka saka munotowirirana here? Mati? Munotowirirana here pauro pagurupu renyu? Ah, kundowirirana zveusiku zvaizvo zvemashese. Handiti tinombowirirana. Ndabvunza munin'ina. Masikati hamutombochingamizani. Hamutotaura mese masikati? Chete zichaida chero rimwe arandouya basi. Saka akuzviziva here kuti mafumura dhiri? Iwo hawasi kuzviziva ngoti ndakabva kumboko. Eh. Ndiri kuti ndiri kuenda kuNyaradzo kwaMutare. Eh. Ndabva kuNyaradzo kwaMutare ndiko ndakabva ndaenda Mozambique kwahanzvadzi. Eh. Ndiko ndasvika kubva ndabatwa nehosha pazvizimari ndauya futi kuno. Saka apa hamusi kukomunita mese usiku here kuti sit down? Ah, ah. Hamusi. Asi kuona kwako eh, pagurupu renyu munouraya makawanda eh, vakazviziva kuti waurura gure chii chinoitika? Vanondoda kundiuraya. Vanotokuuraya? But musati mareurura ipapo. Munina unyati kumwe kwacho kwamakaenda makanzi muri kutorwisana navo. Chii chamakatadzirana? Kurwisana navo zvinongoti toda kuti ufe zvetenya. Eh, sei makanzi imimi ndimi apachijana? Pachijana zvechekuti panyama iyoyo iyo yaidiwa kai. Ho saka ho wai maifanira imi munofanira kunge muchivapa nyama saka manga muchinonoka. Eh. Ndozvazvakuta kuti murwisane. Waisoya nyama yewana wangu. Eh. Saka ndisina mwana. Eh. Wane shungu yekuda kuuraya ini. Saka ifainga. Alright, saka imimi handitika munhu uyu akarara usiku munoita sei kuti mumucheke nyora? Kuti mucheke nyora. Mucheke. Munomucheka sei nyora? Unonga akangorara. Mumucheka nei? Unongonoti one karesa. Woisa mushonga. Woisa mushonga. Mushonga wamakashandisa makabva nawo kupi? Ah, zvinonga zvingori mumaoko angu. Hapana kwandakambobva nawo. Unogara urimo munyama menyu mushonga iwowo. Handi makuda kusiya. Saka munozonoti chii kune vamwe venyu kana masiya manje? Munonoti chii kune vamwe venyu kana masiya? Andatokuda sekuti vaende ikoko vanoparadza. Manje zvichaita sekuru ada kuti iwewe achakupa tsvimbo yawo oenda unotora nyoka yako ine chikwambo ichocho wouya nayo panapa. Saka chikubvunza pakuibata haizotinetse here kuti uibate uye nayo kuno? Sekuru achakupa simba retsvimbo iyi woenda unotora iwewe unokwanisa here kuenda unotora wouya nayo? Ndinogona kuti ndatadza ndogona kuona kuti zvadii handikorei. Saka unotoya naye panapa. Saka toti zvadini? Toti zvadini? Handisoziva bari handoziva. Tokumbira hanzvadzi yako ari kuuya nditi. Handoziva ziri kuuya. Saka Sly mangwana uya uta video hanzvadzi yacho chisunga panapa chanotora nyoka yacho chidzoka naye pano. Yeah. Saka kuchechi kwauri kudii manje kuchechi? Sekuru zvekuchechi takatomboti kana zvikada zvekuchechi ndomboregera ndombogadzirwa ndisekuru kuita munhu wamwari. Mozodzokera futi kunonamata iko kwamarange. Uchanamata marange kana wotochinja chechi? Ndichanamatawo imwe chechi. Imwe chechi? Saka tingati chechi yaungada kunamata ndeipi yakufungidzira kuda kuti wabva kuno? Madzibaba. Madzibaba. Zvakanaka. Saka madzibaba muuye motora muzukuru muende naye kuchechi. Maranga anzi haachada. Handindizvo? Chatokubata pamusoro rutende. Ko zvazvadii kuti tiende kwamaranga ipapo timbono vabata vese tichitoti uyu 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 uyu. Unouraya. Sekuru tinopona here tese? Vakazara ikoko. Vakazara tingapona vakuuya usiku. Vakawanda nditi? Ngoti kana hope dzikawandira usiku iwe unonga utori kukuye wari group. Vakapfeka nemagemenzi avo. Ha? Eh, kuti uda kuite iwe. Ikoko. Handivapedzera. Ndinovapedzera. Izvozvi izvi kuda kuti ndirarura izvi. Eh. Vanondonga vari kuuya maziso mangu. Uri kuno? Ende ndiro. Eh, vanonga vachiona. Zvakaita manheru zuro. Ndinomborara. Eh. Anditoti nditara seko. Chii Ndoti chikuitika? rare rare kungoona uri kutaura. Uri kuitei? Uri kuitei? Kunoku kwasekuru kanengo. Ngoti ndakauya hapana unoziva. Zvekuti nanhasi zviyo kumusha hapana uri Akuziva. uri kuziva. But iwe wakauya kuno kudhara vanhu yacho. Ine inini ndakandoti regai ndiende ngoni ndiri kumba kwangu kwandakabarwa. Saka ndedzi yangu zvaitaura kuti tete izvi zvomunonga mada zvazvo zvese tinoita. Ndikati saka ndoenda hapana zvendinoita. Alright. Eh. So, Ah, waita zvakanaka muzukuru. Handinoda mutsanangurirawo izvo zvandakaita. Eh. Mwana wangu waindoshaika, waindoshaika. Ndichitaurirawo murume wangu, wana wangu wari kufa, chii chinomboitika? Vachindoti ah, amen, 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 amen. Zvino kuzofamba kwenguva manje, zvese ndingati nechikwambo chiri kutaurwa chaicho ichi. Unozwa waporofita wari kuti waporofita vamwe vanotaura kuti umba yako ndiye yakazi ndiro bhucha rekudini rekuuraya nyama dzese. Saka naye muzukuru. Murume wako iwe anga asingaire mutiriri roroi. Kana anga arimo Dai ndinoziva. kuzi ipapa kuona kwako iwe. Mugurupu redu racho. Eh. Saka mugurupu mari muko 5. Eh. Ko kumakuwa musangana mwana here kana kuita zvebasa renyu. Ah, taita taindofamba tiri kana paine apo ndinochoziva sekuru. Saka usiku munosvika kure zvakadii? Kana kubhuruka kuenda kuMozambique unoenda kuMozambique uchidzoka ngokuti unorota uri Mozambique unonge wafamba sei? Saka munhu imimi lese muri kuMozambique makarara mumba munhu onoka dhoeri ndinokunzwai muchidaira zvinenge zvambofamba sei pacho? Kudaira kuti Ndewe. Handiti usiku makarara eh. Matobhururuka imi maenda uko kune nyama kuMozambique munhu ouya pamba penyu osvika onoka dhoo gogo imbuya nhingi ndotokunzwai makudaira asi mimi nguva iyo mukutoroya muri kuMozambique chii chinomboitika? Ah, pamwe rinonga riri gurupu racho roroti ngatiende. Alright, pedzai nyaya yenyu mati maudza murume kuti vana vari kufa. Eh, vana vari kupera. Saka ndandisikambozivi kana kuti tizvifambire kuti zvakamira sei. Ngokuti kurwara uku hakusi kuti kana kutanga. Ndakamborwara 2014 ikoko kugwina ikoko. Kasi ah, regai tinamatire munhu. Apa ndanamatira tikati zvadini zvapera. Ndototi zvapera. Saka apa zvakachizoda kuti zvibude pachena zvese ndichiendepi kumba kwangu. Ndipapo zvakachizobuda zvese izvi pachena. Zvekuti dai papasina kuti ndakaenda kumba kwangu ndaindogara kana dai kuri kufa uchindofa uchienda kugehena pasina chiunoziva kuti zvinhu zvakamira sei. Saka imi mukuzati kudenga kutone gehena? Sekuru gehena rinoreka kuzikanwa ngei? Ndiri pasi pano pane kupona negehena racho. Zvakanaka. Sununguka henyu. Alright, sununguka hako muzukuru. Enda. Kana kuwana wangu kwacho panotondinetsa kuti saka zvakamira sei. Kana ndiiniwo usiku ndichisunhura wana wako zvakadai zvakadai zvakadai. Uchisunhura wana wako wotaurisa. Wotaurisa. Kana basa.